Maswera sei vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga uchitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 35 years ekuberekwa. Saka pandakauyawo kuno kuSouth Africa, this was after ndabva mukunetsana nemurume wangu. Murume wangu ainge ava munhu uya wekuti aingogara akadhakwa. I think it was all because of stress. So murume wangu ainge ambori mupurisa, saka pane rimwe dhiri ravakazomborova rainge riri dhiri regold, ndokubva vazobatwa. Saka murume wangu ndiye akabva azongosairirwa mhosva yose, then he lost his job. Kubva ipapo my husband was no longer the same. Ainge ava munhu ainge ava kungogara ari very quiet because he used to be very proud of his job. Mukomana she akati ngadzingwa basa paya, ndokubva achizotanga kuita zvechikorokoza. Saka paainge oita zvechikorokoza, he then started abusing alcohol. Iniwo ndainge ndorohwa, but yet ainge ambori munhu ainge atori bocha izvo. Saka ndakazongonzwawo nerunye rekupe kuti kwainge kuine rimwe hure iro rainge rakaba chipfeko chake chemukati, ndokubva razonogadzira chipfeko chake chemukati kuitira kuti inini ndinge ndichizoshungurudziwa nemurume. Fine, ndakabva ndazonzi naamai vangu ndinge ndichizosiyana nazvo. Mushure mekunge ndazodzokera kumba ndainge ndakakuvara, then amai vakabva vanditi there was no need yekuti ndirambe ndichidzokera kumurume ainge achindirova saizvozvo. Ndipo apo pandakabva ndazoti zvainge zviri ndani kuti ndinge ndichiuya kuno kuSouth Africa. So kuno kuSouth kwainge kwagara kuine mamwe ma-cousin sisters angu, ndokubva ndauya kuSouth Africa paya. Mukomana ichi ndakauya ndisina kana mari, zvinhu zvainge zvakaoma. Apa ndainge ndisingazivi kuti muSouth Africa kunyange hama yako inokwanisa kutokutengesa ende kutokupa murume. So ndakati ndauya kunoku, then I was stuck mumesina. Saka akabva azonditi pane mamwe manumbers andichakupa, manumbers iwawo ndiaba munini vako ndo vachauya kuzokutora. Mukomana ichi kondaikuzivei kuti munhu atotaurirana nemunhu wake kuti ena unotora mukadzi kumesina uko. But ndakazvibvunza kuti but murume uyu tsitsi dzake dzimbori tsitsi dzei dzekuti angadhiraivha motikari yake kubva kuPretoria kuzouya kuzonditora kumesina. Ndikangoti zvimwe kuda sezvo ndanzi ndiba munini, maybe vanhu ava vanoita sei vanodanana. So murume uya akabva azouya, then he picked me up, akabva ati we cannot go today, let us go somewhere else timbonozorodza pfungwa. So takabva tazoenda, ndokubva azobhuka muguest house. First of all akada kuti tinge tichibhuka in the same room, ndikabva ndaramba ndikati kwete hazviiti. Akabva anditi it was fine, iye ainge achazobhuka 2 separate rooms. Komana achi ndainge ndiri mune imwe room, iye ari mune imwe room zvekare. We then slept there. Then nguva dzakazoti dzanguvaira, ndipo apo paakazoti let us hit the road, because aitya kuti ange achizodarika munana Polo Kwane vananai Bhomu whilst it was still during the day, because maroadblock anenge akadirwa. So we drove Mukomanashi from Musina, then we came to Pretoria. When we came to Pretoria, Mukomanashi murume uyu, like the way that he was acting, zvazvikutondirakidza kutoti iwewe uri wangu. Mukomanashi I had no choice, because ndakabva ndatoona kutoti iye cousin sister yangu aitogara mu1 room apa aine murume wake. Apa kumusha tainge tisingatombozvizivi kuti munhu kuJoni akatowanikwa zvake aya mamarriages emujoni. So mazuva ekutanga ndakamboshingirira, even though munina wangu akatondibudira pachena akatoti sisi munhu uyu chitoendai zvenyu naye, because hapana apa sezvamunongoona kuti space yacho idiki sisi. But ndakabva ndati kwete hazviiti, hapana zvepandingamanikidzira kuti ndinge ndichienda kunopinda mujira nemunhu wandisingade, izvozvo handizvigone. So akabva angoti it is fine, kana muchizozvikwanisa hapana hapo chakaipa. Mukomana achi takazoti paya tava kunorara, wainge kwava usiku, vanhu vakabva vatotanga kutoita bonde mukoma, kutoshaya nyadzi, vanhu vachitochemedzana paya. I really felt out of place mukoma. Mangwana acho makuseni ndo pandakamukira makuseni
ndokubva ndazoenda zvangu ndikanotsvaka basa, but handina kukwanisa kuti ndinge ndichiriwana basa. Usiku mukoma wakati hwasvika ndokubva ndatanga kufunga kuti saka ipapapa zvinoreva here kuti ndichadzokera kuya kwekuti usiku hwose vanhu vanorara vachingoshandurana, kushaya nyadzi, vachitozviziva kuti pasi pane munhu akararapo. Ndakati ndakagara zvangu mupaki mukoma ndichitonzwa nhungo dzekuti ndinge ndichienda uko kwainge kuchigara munin'ina wangu. Ndipo apo pandakabva ndazofonerwa nemufesi uye akandibvunza kuti ko uripi? I then told him kuti ndainge ndiri kupaki. Saka akazotosvika ndichitochema paya because of situation. Ndainge ndofunga kuti apa ndakatiza murume muno mujoni macho ndava pakumanikidzika kuti ndikutofanira kutoti ndinge ndichitsvaka murume wekutongogara naye tichitongochayisana mapoto. Akauya paya he then bribed me, ndikabva ndatorwa ndokubva tototanga kutochayisana mapoto. But still mukomanashi ndakabva ndaona kuti zvatainge tichiita zvainge zvisina maturo. Aingovawo munhu wekuti aingoti akabata mari yacho vaishaya kuti yaimboshandei. Munhu aiti kana kakupa mari sanhasi, after kana kuti 3-4 days aibva auya obva kutorera mari yaiya achingofarira zvemabhrai. Pamba paingogara pachingoitwa mabhrai, vachinwa doro, vachiita sei. Ndokubva ndamuramba. At that time ndainge ndawana basa, ndokubva ndatanga kushanda as a stay in. Mukomanashi nekuda kweresponsibility ndaiva zvekare nemunin'ina wangu uyo ainge achangopasa A-level yake, saka ainge ava kudzidza paUSET. So mukomanashi ndopandakaona kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichimbobatsirana nevabereki vangu pamunin'ina wangu. So it gave me a lot of pressure kuzonosvika ndichizotanga kufamba mumasowe uye zvekare nemudzin'anga. But ndakatanga kuenda kumasowe ndichida kungonzwisisa kuti why is it upenyu hwangu hwairatidza kuti hwainge hwakasungika, because pane vamwe vakadzi avo vainge vachishanda pamanext door ari maSouth African vachitondudza kutoti muIndia wandainge ndichishandira panguva yacho iyoyo hanzi musikana aimushandira ari muZimba futi hanzi ndiye aipiwa mari yakawanda kuma-areas ikoko kudarika mamwe mamaid. But inini mukoma ndichingotanga kuvashandira maIndia aya vakabva vatotanga kutondipa half yemari iyo yaainge achipiwa musikana iyeye. Saka vakabva vanditi mukadzi iyeye like taitomutya, munhu wekuti aigara achingoya nemaprofita akasiyana siyana, kana kuri kunzi vanenge vasipo paya paanenge anzi anofanira kumbogara stay in. Saka ndakangoti zvimwe kuda isuwo sezvo tiri vemenyama, pamwe anenge aine minamato yake yaanenge akasiya akaita pamba ipapo, then isusu tobva tazongonhongererawo minyama iyoyo inozokonzeresa kuti tinge tichivengwa nevarungu uye zvekare nekusapiwa mari yakafanira. Zvadaro mukomanashi ndipo apo pandakabva ndachizotanga kuenda kumasowe. Ndakatotanga ndichitoenda kumasowe normal, then ndokubva ndachizotanga kuenda kune Venguwo Tsvuku because ndaiona sekunge vaya vasiri Venguwo Tsvuku vainge vachinditambisira nguva yangu. Ndakati ndaenda kumasowe kwaikuya ndokubva ndachizotanga kufambidzana. Yes mukomanashi, murume uyo akazondirombesa, takazototanga kutofambidzana. Hamene kuti ndakaitirwa minamato here yekuti ndinge ndichimuda, but ndakangotanga kungomurota. So from there on takati tanyanyisa kuwirirana. Murume uyu mukoma chandakazonotisa paari ndechekuti aiti panguva iya yatinenge tichisika bonde aitora tsvimbo yake yaaishandisa zvekare pazviprofita zvake obva azoiisa pasi pemubhedha. Saka ndakazoti munhu uyu ndoda kumbonyatsokuona kuti is it a mistake kana kuti. So ndaiti kana ndikamudaidza kumba kwangu aitoya netsvimbo yake, nepamwe panenge pasitombori necessary mukoma aitosaridza kutokwira kombi aine tsvimbo yake iyoyo even though asiri kuenda kuchechi. Saka aizoti paya kana asvika pamba tsvimbo iyi aiisiya panze, then kana hwava husiku ndopa aizobuda panze obva azotora tsvimbo yake then obva azonoiisa pasi pemubhedha. But aizomirira panguva iya yekutoti tinenge tatokurura nhumbi tatomboita romance asati atanga kusika bonde neni, ndopa aibva azoburuka pamubhedha achiita sekunge pane zvimwe zvinhu zvaanenge achida kutora obva azonotora tsvimbo iyaiya obva achizoisa pasi pemubhedha. Kuzonosvika ndichizonomubvunza musi wacho tainge titori kumba kwake, ndikabva ndati asiwe uchimbondiudza kuti sei uchiita zvose izvo zvaunoita. Akabva achizotanga kundiudza zvose zvakaitika muupenyu hwake, kuti akakura achishungurudzwa ari nherera, then ndokubva achizoya kuJoni akabva azotanga kushandidzana nemamwe maprofita vainge vachingomhanyidzana nemari, vakabva vazoenda kuMozambique. Panguva yacho iye anototi hanzi tainge takatobata basa rekuti tinge tichibvisa zvikwambo pamba
umwe mwana hanzi waminista weANC. Saka hanzi paifanira kutoti pange pachibuda mari yakawanda pamba pacho ipapo. Saka hanzi ndokusaka vakazoenda kuMozambique. Vakati vaenda kuMozambique kuya ndiko uko kwavakabva vazonorombesewa. Vakati varombesewa mukomanashi iyewo akabva achizopiwa tsvimbo iyoyo, akanzi tsvimbo iyi anofanira kuti pose paanenge achisika bonde nemukadzi waanenge asingachashandisira nedziviriro naye anofanira kuzoisa tsvimbo iyoyo pasi pemubhedha panguva iyo yavanenge vachiita tsvimbo. Then pakati pawo usiku anofanira kuti ange achizomuka. Kana amuka paya then anobva achizotora tsvimbo iyoyo obva azongoizendamisa pasaidhi nedhoo. Ende zveshuwa mukoma ndaiti kana ndabatwa nehope ndinenge ndatobatwa nehope ndaizongomuka makuseni munhu ava kutogadzirira kutodzokera kumba kwake kana kuti kuenda kubasa. Tsvimbo iyaya zveshuwa inenge yakatozendamiswa pasaidhi nedhoo. Saka akabva azomuka ndokubva azoti mira ndikurakidze. Akabva azonotora chimwe chainge chakaita chihari chainge chiri pamusoro pefiriji. Ende pamusoro ipapo pefiriji painge paine rimwe zibox rainge richigara zvimwe zvigaba zvainge zvakasiyana siyana zvaainge achiti ndo munogara mishonga iyo yaanozongopa vanhu ichiita sekunge minamato but inenge iri mishonga. In short aitondiudza kutoti iye ainge atova n'anga, ainge akaita zvekurombera zveun'anga but ava kungoshandisa zita rekuti ndiri mukristu ndinonamata chete but achishandisa nzira dzechivanhu kubatsira vanhu. Saka takataura for a very long time. Then ndakabva ndazomuti asi unoziva kuti chidhiya, I know very well kuti iwewe you will never marry me because already ainge atori nemukadzi wake. So mukomana akabva ati it is fine, sezvo uri munhu wandaudzawo chokwadi changu ndichakubetsera. Zveshuwa akabva achizondibetsera ndokubva azondipa mafone numbers eng'anga yacho yekuMozambique. Saka taifanira kuti tinge tichienda kuMozambique but mukoma ndakabva ndachizoita lucky. Sekuru vaya vainge vaine customer yavainge vakatsvakirwa naye murume uyu but ainge ari muSouth African. So vakabva vazouya, pavakauya kuno kuSouth ndipo pandakabva ndachizorombesewa. Mukomana inini ndakatopiwa chikwambo ndichitoudzwa kutoti chikwambo ichi ndicho chichava murume wako. Kana washinga ziva kuti chikwambo ichi ndo chichava murume wako. Ndikabva ndati ndakashinga ini. So mukomana panguva yacho iyoyo ndainge ndakangotarisana nekuti mari chete ndiyo yega yandainge ndichida. Izvo zvekuzoti handifaniri kuti ndike ndichizoita murume ndainge ndisina kana basa nazvo. Ndainge ndakangotarisana nekuti kana ndikaita emillionaire amai vangu ndinofanira kuti ndike ndichizovaitira chakati nechakati nechakati. Mukomana achi ndakangoti sezvo ndakazvara kudhara ndakatombopinda mumarriage ndikabuda ndikachaiswa mapoto ndikasiyana nazvo zvekuchaiswa mapoto uye zvekare ndikadanana naMadzibaba ndikati umwe murume ndichamudii. Ndipo kapa ndizoita sekunge ndichapedza Zimbabwe yose ndichingorarana navo varume ava. So mukoma I never knew kuti as long as you are a woman who is still alive uye zvekare uchiri kutevera utori nenguva yekutoti unotonzwa kutoti nyama dzako dzinenge dzava kudawo munhurume, not a spiritual husband chikwambo chinouya chichirara newe. Ndakati ndabvuma kudaro n'anga iyaya ndipo payakabva yazoti ngainge ichazotora sikarudzi yayo. Mukoma ndakarohwa panongonya apa nesikarudzi yen'anga iya apa mainge mutori nevamwe vanhu vainge vachitobatsirwa. Yakangokaruka yatongozvomora sikarudzi yayo ndokubva yanditi ndinge ndichipfugama ndikabva ndarohwa uye zvekare ndikabva ndanzi ndinge ndichikurura tisheti yandainge ndakapfeka ndikarohwa mumazamu umu. Ndakazogumisidzira nekurohwa pasikarudzi yangu direct. Saka hanzi ndiko kutorakidza kwavainge vachiita chikwambo chacho kuti ndainge ndava mukadzi wechikwambo. Ndokubva ndabvuma paya kuita mukadzi wechikwambo. Mukoma ndakabva ndazotanga kuita mari. Munozviziva here kuti nditori nefranchise mukoma muno muSouth Africa, a fast food franchise. I have a fish and chips that I am managing but it is under a franchise. It costed me a lot of money and ndiri munhu ane mari dzake. Saka zvachinoita chikwambo ichi chinotouya chotosika neni bonde. Nguva zhinji mukomanashi
pachinouya chinenge chichita sekunge vamwe sekuru vangu vakashayika vainge vari hanzvadzi yaamai vangu, hamene kuti wai chichisarudza kuti chinge chichiuya kuzoita bonde neni chichindirakidza mutumbi wasekuru vangu apa. Sekuru vangu ava vakasoshayika kudhara, tinotoita bonde dzingava dziri 4 rounds, chinoti icho kana chikaproducer paya chikaburitsa hurume then chinobva chatonyangarika, and ndotonzwa chichitondizevezera kuti chigeza because chinosema. Saka ndobva ndatomuka, ndobva ndatotora kapele kangu, ndobva ndatogeza sikarudzi yangu. Mukomana ashe ndinemba hombe, a very big mansion, but hama dzangu dzinotambudzika dziri muno muSouth Africa uye zvekare nedziri kuZim, because handitendedzwe kuti ndinge ndichidzibatsira. Ndinototendedzwa kutoti ndinge ndichibatsira vatorwa rather than kuti ndinge ndichibatsira hama dzangu. Zvose izvi ndainge ndisina kuzviudzwa panguva iyo pandaka rombesewa nayo n'anga iyoyo yekuMozambique. Zvino mukomana ashe nekufamba kwenguva ndipo pandakazonzwawo kuti nyama dzangu dzainge dzava kudawo munhurume, ende zvakazoitika ndakadhakwa. Ndakati ndainvitwa kune imwe party nomumwe mukadzi wemuno muSouth Africa uyo akaromba ane kitsi dzemuwando idzo dzinofamba dzichiyamwa ropa vana vemuarea maanogara. Saka akaromberawo pakitsi dzake idzodzo. Mukomana chikitsi idzi like dzinongoonekwa usiku chete, dzinenge dzichifamba dzichiyamwa vana vadiki ropa, ndokuita kwaanoita mari. Saka akandiinvita kupati. Ndakati ndaenda kuya mukoma painge paine kamwe kamukomana kainge kari kaDJ kamuSouth African, kamwe handsome mukoma zvekuti ndakabva ndanzwa muviri wangu uchibvumira kuti uyu ndiye chete. So ndakabva ndachizotanga kumuitira maactions, ndokubva ndazomuoffer mari. Ndakamuudza kuti ndaikwanisa kumupa 7,000 rands usiku hwose tichishanda basa. Mukomana ashe takabva tazouya kumba kwangu naye mukomana uya usiku hwose. Mukoma ainge akabatwa nedzikirira achingoti munhu asingakwanise kana kumuka, akangofira chete kuya pamusoro pangu achingonopinza musoro wesikarudzi yake musikarudzi yangu. Mukoma ndopa akabva abatwa nedzikirira, muviri wake wose wainge wakaoma mukomanashe zvekuti kana ndega ndakarohwa nehana. Chikwambo chiya chakatouya chakatsamwa chikabva chati, nezvose izvi zvawaita ziva kuti ndava kukutorera hama yako 1. Mukomana ashe chakabva changonyangarika. Mangwana acho makuseni I received a phone call from back home ndichiudzwa kuti one of my cousin brother ainge atsikwa nemotikari. Mukomana ashe akangotsikwa nemotikari. I don't want to say a lot about that accident because there might be some people that might recognize me, but vanhu vazhinji vakatoshamisika with the way that the accident happened. Akati ashayika kudaro mukoma ndopandakanzwa izwi richinditi, mhanya izvezvi enda unotenga hari, utenge hari yeblack. Ndakabva ndaenda ndikabva ndanotenga hari yeblack, then ndakangoti ndichikonopinda nayo mumba. When I was still going upstairs ndikatoona kutoti hari iyoyo enge yazara neropa. So mukomana ichi chikabva chazouya usiku chikanditi, handiti iwewe ndakakuudza kuti uri mukadzi wangu, saka ndidi mukadzi anondihurira. Ingawani zvandinokupa bonde ma6 ma7 rounds, unomuwanepiko murume ane musana wakasimba seni. So mukomana ichi I have learned my lesson. Ipapo ndipo peka pandakangopiwa mvumiro yekuti ndinge ndichitumidzira mari kumusha iyo yakazoshandisiwa parufu rwehanzvadzi yangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Dai mazama kutendeuka vahanzvadzi, because mari yacho inobatsirei kana musingakwanisi kuchengeta vabereki venyu, hamukwanisi kuriritira mwana wenyu. Sezvamakataura makati mari yacho you just spend it with your South African friends. Muchingofadza vanhu muno muSouth Africa muchifamba nemotikari dzinodhura, yet marelatives enyu achitambudzika. But ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa.